Makadiva diva vateereri kumatema na enyika kwamuri ikoko ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions pano pachanewo ya antima moyo apo pandinokupakurirai nyaya dzakasiyana siyana kubva kuvateereri vakasiyana siyana vanenge vachiteudza nyaya dzavari kusangana nadzo mukati mekurarama kwavo kana kuti nyaya dzavakambosangana nadzo mukati mekurarama kwavo ndadzoka futi guys nemamwe ma secrets nema confessions confession yekutanga yandauya nayo yakamira yakadai so on confession yedu yekutanga yakamira yakadai hi auntie please post for me as Heidi chitupa vigai ndauyawo nenyaya iri kuitika mukati memori yedu iyo yandangofunga kuti let me share with the rest of Zimbabwe since ndiri kunzwawo vamwe vachitsanangurawo mashura anoitika mukati medzimori dzavo chinguri ndakamboteerera nyaya dzamunoverenga pano pachane upenyu andisati ndakambonzwa muchiverenga nyaya yakaita seiri kuitika kumba kwedu saka nyaya yangu yakamira yakadai so ndiri mudzimai ane makore 29 ekuberekwa kumba kwedu antima moyo baba vedu vakaromba vane mushonga wavainawo ende miko dzavo andidi kukunyeperai miko dzavo dzakaoma kwete mbijana iyeni pandiri pano ndangovawo mukadzi zvangu zvekungoti ndiri munhu anongofambawo achingorarawo nevarume semunhu ava kuziva varume I cannot say kuti ndiri musikana saka ndakungoshandisa the term rekuti mudzimai saka nyaya yedu inotangira up baba vedu isusu tichizvarwa vanoratidza kuti munhu ainge aine mishonga yake but patime yatakazokura vanoratidza kuti vakazongoramba vachienda vachino upgrade mishonga yavo nekuisimbisa nekuda kwekuti amai vachitaura nhoroondo vanoti iko baba vedu vakamboenda kunganga vachida kunotora mushonga asi chakazovatadzisa ndechekuti patime yacho vainge vachangorora vachiri jaya vainge vasati vane mwana saka kunganga kwavakaenda ikoko vachida kutora mushonga vakasvika ikoko vakaudzwa kunzi iko miko dzacho dziri kuda munhu aine mwana wainaye ofuchi mwana uyu anofanirwa kunge ari mwana musikana saka amai vangu vanotaura kuti pavakazozvarwa sisi vangu first born yemumba medu baba vangu vakabva vatongomutora vakaenda naye kunganga kuya uko kunova ndiko kwavakabva vatongonomusotesa vakaita everything ikoko vakapedza nyaya dzose sisi vangu munhu wekuti achikura munhu akangokura ari very different kubva kune vamwe uyezve matritirwo aitwa ainge ari matritirwo aisaitwa vamwe vana vese sisi vangu inini vari vaduku vaisabvomedzwa kana kuti vatsamwe kana kurohwa chaiko kana kuchema vaisabvumidzwa kunyangwe baba vachivatsvakira nzvimbo yechikoro kuchikoro vaitotaura kuchikoro ikoko kuti make sure kuti mwana uyu amumurove uyezve ahaboikane vaingoti vakanzwa kuti pana teacher ainge arova mwana uyu baba vangu vaitomira mira zvekutoti teacher iyeye aitodzingwa basa zvamuchose munoziva kuti kune mamwe maticha vaya vane mukonyo vekuti vanenge vachitaurira vana kuti iwewe unonzi haurowe ndiwe watinotoda toda kuona kuti ukarowa unofa here then vobva vamurova baba vangu vaingoti vakazvenzwa ende vasati vatombozvenzwa sisi vangu vaitongoti vakachema vakadonedza musodzi baba kunyangwe vari kwavari meseji yaitosvika muhana mavo kuti pane zviri kuitika pangu pacho taizongoona vatobudikira vatosvika pachikoro vachita kufemera mudenga vaine hasha dzimwe dzinenge dzisingaiti vachita kupopota baba vangu vakadzingisa varairidzi vanokwana kuita 4 mabasa pazvikoro zvakasiyana siyana mushure mekunge varova sisi
sisi aiva munhu wekuti vaibatwa kunge mambo antima moyo zviya zvekutoti vaisa tombo bvumidzwa kana kuenda kunotamba munhu wekuti aitongo spoiliwa achitigwa everything chaida mumba aiva nerumu yake yairara kubva ari mudiki kusvikira nanhasi uno airara ega aitova nemushandi wake aitomutarisa ainge akatongomirira iye chete kuona kuti amu pachikafu ajga amu gezesa aita zvakanaka pati pazvino zvese izvi zvaiitika pane chinhu chimwe chete chinova ndicho chinongoshamisa kana nanhasi ndinotoshayiwa kuti zvaifamba sei sisi vangu vaiti kana vakuenda kutoilet vaisabvumirwa kuti vaitire tsvina yavo mutoilet maid aitoshanda achita look after my sister ainge akatoudzwa kunzi kana sisi vakuda kuenda mutoilet aifanirwa kunge achivapa pane tumwe tuma bowels twakaita sort of tuma buckets so twainge turi very very smart twekuti iko ndito twaishandiswa ne sister yangu kana vachipinda mutoilet then sisi vangu vaibva vaitira tsvina yavo imomo maid aibva avhara tuma bowel tuya then tsvina yavo yaitova nefiriji murumu mavo mayaigara ichistokewa mukati mefiriji iyoyo then baba vangu ivo miko dzavo dzanga dziri dzekuti vaifanirwa kuti makuseni everyday vachimuka vaifanirwa kumuka vachidya tsvina yasisi vangu iyoyo zvino izvi vakararama mazviri for a very very long time kubvawo ndichikura pandakatangira kuita mano vakambotanga vachizvivanza but amai vangu vakasvika pakugara neni pasi vakandiudza chokwadi chese chainge chiripo chokwadi chaiva chichiitika pana baba vangu antima moyo ndikakuudzai kuti mumhuri medu mese hakuna kana munhu anotombo roorwa zvamuchose ivavo sisi vangu ivavo vatokura nekuda kwekuti sisi vangu gorera vakazvarwa munhu wa 1982 but izvezve avatomborina kana chinonzi mwana uye pavari avatombozivikana chinhu chinonzi murume munhu wekuti most of her time kwete kumboti most food nguva yavo yese munhu anenge akangovharirwa mumba chete chete vachingoti chaanenge ada vanomuitira kunyange akatadza zvakaita sei baba vakato declare kuti mwana iyeye no matter what hatombofaniri kuti ange achirowa mwana iyeye unotodiwa kupfurikidza chero ani zvake chero amai vedu chaivo avambodiwi kusvika ipapo kunyange gogo vanozvara baba chaivo vakazosvika pakufa havana kana kumbogara vadiwa kusvika panosvika sisi vangu vanodiwa zvekuti dhu kunyange baba vangu vanogara vachitaura kuti mwana wangu uyu pandinofa ndiye wandinosira upfumi wese ende even pa will yavo zvinhu zvizhinji vakatongonyoresa sisi ivavo ende sisi vane kaunhu kekuti kana vakangotsamwa kana kuti vakabohwewa mabusiness adedi aafambi zvakanaka vanobva vatongo broker unobva watonzwa kunzi magoods avo abatwa kwakati kana kuti mabusinesses avo hachafambi zvakanaka kana kuti mota yatodona inenge yakatotakura zvinhu zvinenge zvine hukoshwa hwakakosha zvikuru antima moyo baba vangu vararama kubva ndichikura inini kusvika izvezvi vatokura vatova mudhara mukuru musoro watochena vachingorarama upenyu hwekuti first thing in the morning vasati vadya anything vanotanga vadya tsvina yasisi vangu ndiyo miko yavo yavakapiwa uyezve the other thing chandakangonzwawo nemakuwa not sure about that amai havana kuda kuti vange vachindidudzira pamsoro paizvozvo kuti ichokwadi here but makuwa ndakangonzwa achitaura kuti izvoni sisi vangu ivo vanoziva murume but murume wavanongoziva kubva vachizvarwa vanoziva murume anova baba vangu ndiye murume wavanoziva otherwise vamwe varume kana kutomboziva kuti kunyengwa kana kuudzwa mashoko erudo
kuno dini avatombo zivi vanotongo ziva mudara chete kushikara pavari. Antima moyo moso ndiudza kana muchinge maposta. Ndichateverera mucomment section. Ndichinzwa kuti vatereri vanotiwo kudini pamusoro penyaya yangu. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Shakaoma mufungi mawani chaiwo chaiwo. Hapana kumira mushe dzimwe nyaya. Dzinoitika mukati mekurarama umu mawani. Asi kuti munhu pamwe pacho hapana zvaungazviita. Unotongo chengetedza zvinhu zvinenge zvichiitika mumusha menyu as a secret. Nekuda kwekuti kana iwewe ukava ndiwe unomutsa musoro kana kuti kuda kutaurisa, unobva waurawa wourayirwa izvozvo. Zvakaoma mufunge. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Aunty Mamoyo, please post for me. Chitupa kunyango mukaviga zvenyu, kunyango mukasaviga azvina basa. Inini ndiri mudzimai atova nemakore anokwana kuita 52 ekuberekwa. Confession yandauya nayo yakamira yakadai so. Aunty Mamoyo, inini nyaya yangu ndeyekuti kudhara ndichiri musikana zvakaitika ndezvekuti ndakadanana nemurume wemunhu. Ndadanana nemurume wemunhu. Baba ava vainge vachindida uye munhu ainge aine upfumi wake wainge ainawo. But kutaura chokwadi, inini ndichizodanana nababa ava yainge isiri nhau yekuti ndainge ndavada nemoyo wese. Aiwa kwete, nhau yaivapo yanga iri nhau yekuti baba ava vainge vari mupfumi zvemachokwadi. Kana dziri semombe taisa taura vaiva nematanga anokwana kuita 4 ainge akatakura mabrahmani chete chete pamba pavo. Zvigayo vaiva nezvigayo zvainge zvisingaverengeki, uye zvemusha wavo ndiwo musha wainge wakatovakwa zvinotoonekwa uye zvinoyevedza munharaunda mataigara. Saka musi wavakangoitawo mistake yekupfuura nekwandiri vachindikanda shoko, ndakabva ndatongozviudza kuti handimbofi ndakavaregedza vachienda, ndinotofira mutrai chete. Baba vaya ndakabva ndavada, munongoziva munhu kana ane mari ukamuda akatanga kukuspoila achikuitira zvinhu zvakanaka zvinofadza moyo wako. Kunyange wanga usingamudi unotozo kumisira wato developa ma feelings wa kutomuda. Ndakati ndavada baba ava, inini ndakatarisa ndikaona situation kuti baba ava ainge ari munhu anga akarora aine mudzimai wake, of which inini ndainge ndambopinda mu first marriage. Marriage yangu ichibva yabamba ndokuramba. Saka ndakazoti ndichibuda mu marriage imomo ndainge ndine mwana wangu 1 wandainge ndinaye. Saka ndakabva ndatanga kufamba kunganga ndichingoshina ndichigadzira amai vaya zvekuti ndakatozosvika pakuudzwa neimwe nganga kuti iko nditsvake tsoka yaamai vaya. Ndakafaitira kuti ndinge ndichitsvaka tsoka yavo kusvika ndaiwana. Ndakaitsvaga ndikaiwana tsoka ndichibva ndaenda nayo kunganga tsoka yakabva yanogadzirwa. Amai vaya vakabva vangotanga kungoti gumbo gumbo gumbo, ndiro rakava gumbo munhu ndokurwara kusvika azotofa. Uye gumbo racho rainge risina kana ronda kana nukusa, zviya zvekuti vamwe kana vakaroya vanhu vanovakanda nukusa pagumbo. Aiwa, rakangoita kunge gumbo rainge rangominyuka chete. Gumbo ndobva ratorwadza munhu zvekutosvika pakuadmitiwa muchipatara. Vakaitwa ma-x-ray ese vachizama kuti vatsvake dambudziko, but dambudziko harina kukwanisa kuti ringe richiwanikwa nekuda kwekuti tainge takatosota everything kusvika amai vaya vazofa. Amai vaya vakati vafa, ininiwo handina kumbogara, ndatora time kuti ndinge ndichienda kumurume wavo. Ndakatoenda kuafter 3 months zvekuti nyika yose yakashamisika kuti iko munhu afirwa manje manje mukadzi achiri munyoronyoro asati ambochema atoroora chimbori chirudzi. Aunty Mamoyo, hama dzemurume dzakaedza kuda kutaura neni nekundidzinga, but inini ndakaramba ndakaomerera. Takagara nemurume tisingasangani pabonde for 5 months. Murume aine stress nepain yekuti ainge afirwa nemudzimai wake, but
but zvaka oma kudaro ndakatongoramba ndakashingirira ndikashudza kuti up and itsudzunori otherwise ndikadzokera kumba kwedu ndinotozotangirwa ndakuwana pane mumwe takagara anti mamwe kusvika murume atozongojaira kuti ndiyo situation ya inge iripo akabva anondiroora ndokundibvisira pfuma ndokubva tagara ndikasvara vana vangu vanokwana kuita ivo 4 nemurume iyeye. But now antima moyo ndikakudzai kuti zvino zvachinja kumusha kwedu kuri kufiwa zvisingaiti. Vakafamba vari kuudzwa kunzi izoni ingozi yemudzimai uyu wandakauraisa. Iye ni wacho inini I'm suffering zvimwe zvisingaiti. Nemurume wacho takatoparadzana atisisiri tese zvaizvezvi ndiri kugara ndega. Iye ari kugara ega kwake. Kana vari sevana vandakaita nemurume uyu havadikana kugara. Vandiona vakatondifuratira zvachose avadikana kugara vanzwa nezvangu. Please antima moyo musondiudza kana muchinge maposta ndichateverera mucomment section ndichinzwa kuti vatereri vanoti kudini uye ndingabatsirika sei. Vadiwa vatereri zvakaoma ndiyo yanga iri confession ya Heidi. Mawan, tell us what you think in the comment section. Zvakaoma hazvo ndapera mate mumukanwa. Anyway, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Musakanganwa kusubscribe, kucommenta nekulika until we meet again in the next episode.